Wakomana amenoti Africa yakaitwa sei? Vakomana vatungamiriri vemuAfrica vada kutonga, vada kufirapo, vakagara varipo. Kucameroon Chabvondoka, mayouth apinda mumugwagwa right now as we speak. Chakabvondoka havasi kutomboda. Hanzi mutungamiri weko ane 92 years, the oldest president in Africa, akabirira ma-elections. Ane 43 years achitonga, adaramba achingotonga chete kusvikira vechidiki vajamuka vakati hazvisiri izvo, sandizvo ba, sekuru ngavazorore, ngavamboenda kumapurazi vanorima vatambe nevazukuru. Ndo nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje manje. Zimbabwe musi weFriday 17 tosiya here tichitongwa nasekuru. Onai varuma youth ekugirikinayo kuCameroon. Ati hamaya kudhara makatiudza kanyaya kenyu ikoko kekuriga ma-elections. Zviriko here zvinhu zvakadaro? Aiwa, hazviko. Saka ndo patiri kutaura ipapai kuti vane chiki, vane jinja, vari kuda shanduko, vari kuda kusatongwa nadambudzo, dambudzo ratambudza vana veZimbabwe, Emerson nezvigananda. Aiwa, musi weFriday kwakasununguka, kwakapombonoka. Pindai mumugwagwa moratidzira kuti aiwa, isusu hatisi kuda. Hanzi mayouth ekuCameroon akajamuka. Ndo video ranoda kukuratidzai panapa zvamanje manje. Pandisati ndapinda muvidhio iri zvizere ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri kubuda pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number. Ipapo tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate madinga aya eZANU-PF aya. Right, kune vakamboda kubleacha vakatsva nemafuta, vakuda kuti ganda ravo ridzokere panzvimbo. Kune vane tumapimples, kune vane ma-scratch marks, kune vane mavanga-vanga avasiri kufara nawo pamakanda avo. Aiwaka, ndauya negood news zvamanje manje. Batai namba dziri pascreen idzo. Moita sei? Moisa order, mochena, modzoka mugemu. Aiwa, uyu mushonga uyu kauyu nesipo idzi hazvisi zvekutsvukisa. Ndezvekuti ganda riite sei? Riite smooth, rinakirire, rionekerewo pane vamwe. Saka batai namba dziri pascreen, moita sei? Mo-order ma-products enyu. Ipapo makaita sei? Makasununguka. Handitika rega ndipinde munyaya yangu iyo iri apo iyo. Zvikanzi Cameroonian youths in Cameroon protesting against 92 years old Paul Biya, who is rigging the presidential elections in his favor, hoping to grant himself an 8th term in office after being in charge for 43 years in power. 43 years munachingotonga, avanete here vakomanava? Hazvinetse here zvinhu? Haudhiniwe here kusvika pakuti haanda abo? Vada kuramba vachingotonga chete. Ndozvoda kuitwa neuyu. Dai uyu tamubvisa musi weFriday uyu, tamuratidza kuti aiwa hatisi kunakirwa nezvaarita sei nezvaari kuita. Let's watch this video and see kuti Cameroon vari kumbozviita sei. Kana Madagascar yakazviita, kana isusu takatombozviitawo futi 2017, totadza nei kuzviita? Pasadiki Gedi apa hapana goalkeeper apa, hapana chairman, musanyeperwe, enda hapana Madagascar zvairi kutomboitwa. Vari kutongorova murwero wavo vachitoenda. Cameroon yatotangawo futi kurova murwero wayo ichitoenda. Let's watch the video tono taufa. Mawana. Imagine munhu ane 92 adaramba achingotonga. Anotonga kusvika kupi? 92 years munhu achitonga. Kana idzo pfungwa dzake dzinenge dzaneta, pfungwa dzake dzinenge anenge akura, akufanira kuti achizorora. Zvikanzi Zimbabwe and Nigeria, where you at?
muri kupiko Zimbabwe and Nigeria? Oh, I forget they are everywhere around the world except in their home country fighting for their liberation. Yeah. Hanzi takazara kune dzimwe nyika, takatiza nyika yedu, tikanozara kune dzimwe nyika. Tichitadza kunge tiri munyika medu tichizvirwira sema youth. One thing that I've known and one thing that I've noticed from talking nevanhu vari padheni, vanhu vari padheni, they are comfortable with the situation. Isusu vanhu vari kunze tisu titori newari zvekutodaro. Vari padheni, it's only a chosen few vari kutaura kuti maya zvinhu zviri kurwadza. The majority aiwa zvitori normal. It has become a normal situation kwavari, and they are comfortable with that. And vakatotiona tichitaura zvatechitaura, tichitovanyaudza, tichitovanyangadza, tichitovanetsa. Ndosaka muchizoona vanenge vachienda kumacup clash, vachienda kumaduke and slay. The situation for them, it's good, it's 100%. But to the few vacho vari kudawo change, vari kurwadziwa neupenyu, ndozvatiri kutaura kuti guys, this is the right time and this is the right moment for you to take action. Uri kwauri ikoko, just play your part. Zvinhu zvaita sei, zvinhu zvoenda kumberi. Ndonyaya yanga nchifamba nayo zvamanje yanga ndayo ndizokuratidza kuti paCameroon apa Chabvondoka varamba kuramba vachitongwa netateguru. 92 years munhu uda kuramba uchitongei, 43 years in power. What new can we expect from you? Chawakuda kuchinja izvozvi, chauri kutaura kuti tivhoterei kana kuti ndoda kuramba ndichitonga, chimbori chii? Same applies neZANU-PF. They have been in power for the past 45 years vachingotonga. What else or what's new chavachazotitaurira kuti we want to do this tipei kusvika 2030? Hakuna zvinhu zvakaita sei zvakadaro. Ndonyaya yanga chifamba nayo zvamanje. As for me, DJ Ole and the rest of the crew behind the scenes, to this bye for now. Let's meet in the next video.